paka mapindira papi imboimba mzukuru handiriya simudzampata tirove pakatsikatsika andiriya simudzampata tirove pakatsikatsika andiriya simudzampata tirove pakatsikatsika andiriya simudzampata tirove andiriya simudzampata tirove pakatsikatsika simudzampata pakatsikatsika simudzampata pakatsikatsika. Reporting to the angel. Reporting to the angel. Hati. Ta kia. Jani kwa hapa kudaka pakurura hapa. Nicodemus. Maya mtuane wakati kana wakataka pakutembera njia na achatembera. Leviticus. Akauya pakutembera njia niko. Simon Peter. Wakapetesera pakutenda. Mother Mary. Pioro. Warabansi paini pata pitani pro. Afana tuzipekeshane mturaima. Jumanda wakachiwemba kimenikia. Simpiniti warabaiti. Then yoroshuiri pinifo. Wakachwem. Simpiniti warabaiti. Then yoroshi. Akeroshi. Airi. Po. Rigiti. Vo. Jakamira sei. Ndapindira muri ya Zimbabwe paka Beshnaf Chief Chamusa Sabu kunindanga right kune vari kuko katifambidzanei uku ndokunonzi kupinda mumusha kwandaita kau ndotaura nzvimbo ndotaura Sabu ndotaura mambo aminoti Paramount Chief ikoko ndiani tikobva takopinda zvese zvakaitika kusora kwasurwa pane pamusha pakamuka pakapazwa mulaini maSabu kunindanga vanhu vachimuka kusenda kuti takapindira kesu hatina kumboona manje kumusha kune kasikiri karipo isu tiri matikiti tiri masiyaite isu tinokwenda kutsvaga zvaitika tisipo asi kumusha kunyangwe wabuda vanhu vanotoziva village rese kuti tsoka iyi ndeyabush chitata nchakanyemba ichi ndiani chikombo chetsikanesaiti iri rinotsika rese rinotekana tsikakona kunyangwe ukafamba nazviguwe vanotoziva pamusha apa pamba apa panga pabiwa chii makabiwa hembe nezvimwe but kupaza ukaita ukatoona kuti hamuna zvinoshamisira zvakawanda zvakaita sei zvakabiwa handitika ndobva takakuronda tsoka nayo tsoka kwaikatakira kubuda pa10 yaitsika nematoes okay yapakati yaitsika nekokupedzesera uku kumberimberi ichibva yatsika yese sikanzi ndiEzira uyu ndishugeta uyu ndiEdmond Pengesi uyu chifi ndamasaunyamba zvakatiri vamwe mnyanike kuda vashiri isina tivatsirere pakazoda kuti bhaloni kati mkuru wangu Isaac Munzama vanhu vaironda tsoka vari kuronda tsoka chakazoita tsoka yaina kumbogara yasika vanhu vakatogara vataura vari murodi kuti hai ndianinge zvechokwadi paka pa10 pamunhu vanga chifungira kubva pakabiwa kusvika kumunhu pamba pemunhu akaba pakareba sei akuma 900 meters less than kilometer pafupi 2 minutes akomana ngotopindira tasvika pana kudai so tsoka ndeyako tsoka yapinda panapa guys murume anotogara pamba pevabereki ane 44 years dzekuberekwa iye hana mukadzi akaenda right zvadaro mukomba KB akomana katipindei zvatiutsvaka nditsvaga akomusha vadodoke zvimwe zvese munozotsvaka kumashiro zvikatimbotsvaka tsambe kuseja vapindira kunodaisi vari kuona muna katundu baba secho yakazara zvanzi tiutsvaka dzimwe hembe vhurai musecho kudaiso kuonekwa secho yakanodha baba pane secho ine mabhandi ekuti unogona kupinda kumabhandi ugopinda pasend-up chakasimba chiyachiya chiyachiya chakafuta chiyachiya yange yakanodha its more than 200 hembe dzemukati dzemadzimai mataiti hembe dzemukati idzi zvese mapitikoti ndo zvanga zvakalodha imomo haufa chikomana ndobva tirombaiswa kwaSabhuku saka nhasi izvezvi kutaura kuno kwatiri izvezvi vanhu vakaungana paSabhuku madzimai vari kuenda ipapo vachinzi ane chaki ngaite sei ngatati kutori nevamwe izvezvi otowana zvinhu zvavo
ipapo. Saka tamirira kunzwa kuti sabhuku mibvunzo yawo vachitonga munhu uyu ari kutaura achiti basa raanoshandisa zvipfeko zvemukati zvemadzimai asiri ake ari madzimai evanhu vanogara munzvimbo ndei. But tisati chaenda kumberi musati mapindura toda kuti mutibatsire Zimbabwe. Nyaya idzi hadzina kutanga nhasi. Ichokwadi. Pachiweshe apa pagejo raRupe apa muri mukati meguta reHarare makawanda mataona maitika zvinhu zvemunyika yeZimbabwe zvokuti kune vanhu vanotora zvipfeko. Last time takaenda pa South Park tikapinda mune imwe imba tikatoona murume ainazvo uye aitotaura achiti iye kana ndafunga mudzimai ndinoshanda nechipfeko ichochi, kana ndakabata chipfeko ichochi anenge chitori mudzimai wangu. Saka kune vari kuziva kwamakabata vanhu ava nekwazvakamboitika kwekwe veikoko vakataura kuti kudii nokuti uyu munhu mukuru vamwe vatakabata ma12 years ma13 years vachichitinaona ndituma vamwe vachitatumwa nambuya kwamakawanawo vanhu ikoko vari kuti basa rezvinhu izvi vanozvishandisei nderei. Uyu mati ane 44 years akambogara nemudzimai akaramba nemudzimai ari kutogara pamba pabereki. Saka izvozvo nyaya iri kudari itori nhasi vatori kwasabhikizvo kutori nevamwe vanosvika 6 vatiwana zvipfeko zvavo paradzara vantu vakazara vantu ende munoziva kumushaka vanoungana vakawanda vanonoka unobva wasimuka enda unotsvaga chako ubva uchino isikireti ka chipfeko cheche isikireti kanyemba kunyangwe chikakeswa pawaya chinobva chanzika tauro pamusoro eka zvatetesona nekuti etsakambo akababa Isabel baba apati kana pane vanhu vanoziva munhu akaimba songo iyi ini namwe sendamuona kana neni andisandamuona nongoziva kuti anonzi Grace Wave kana uchitinzwa kana pane wakateerera vanomuziva nditumirewo shoko kwaari kuti neni apa ukagona sando dzako kuti pa ukaona ukadzokorora waenda kana uchitinzwa kana uri muno muZimbabwe please but even uri kunze kwenyika namba dzabhozho unadzo zangu unadzo ichokwadi timboita interview timbotaura tese ukazvironga sei anokuti uri kupisa uri kushoka nenge moto tajaira kuti vanhu vanofanira panongoti aiwa tinotenda Zimbabwe nokuramba makabata pachimuti muchineri pachidziwa the illegal structure wamuka seiko nhasi tatsikwa mustudio na Mr. Chirinda kubva kuUnilong unobvumirwa kuisa juraho pamba ndokunge waaplya kucancel ikakutendera inogona kuramba musuno andinokwana mumajuraho ngajuraho ashingorowa chete aiwa vanga vasina kuaplya vanga vasina kubvumirwa vanga vasina kuposta juraho ipana noibvuma iyo tisati tapinda muchitoro pane message hello Kanyemba naBhozho nyaya yemurume uyo yekukaroi ini ndinoinzwisisa ndakabva neko mishonga iyo ndakamboziita asi unofa uri rombe musataura zita rangu nokuda kwebasa randava kuita izvozvi ndavapasa iko zvino ndave kutobatsira vakadaro kuti vabude mazviri. Yes akambomanya nazvo hanzi mishonga iyo unofa uri rombe. So mudzimai akataura akapupura kuti inini ndakatopatsanurwa muimba yangu nokuda kwemurume uyu asi handina kuzvinzwisisa ndakangoona ndaamuchiri ane mushonga but mushonga wake utarise munhu zvazvaita ugamba wapera nenhamo ugamba wapera nekukwenya 2 minutes past 12 rega tingopinda muchitoro nevasawira vedu veinbugs